mavheni ngatiparidzei rudo kubatana pakati pevanhu handitika izvi zvakamboitwa namatamba nadzo zvikaitwa napuresident handitika asi zvinofa kachinhu chikauya chinoita sei saka hatingamiriri puresident kuti vobva futi kuHarare vouya kuno vozoti Dexter ndadzoka zvekare nechi neucheya saka isusu tiripo tadzidziswa nababa tinokopa zvakanaka zvavanenge vaita toitavo saka taita izvi kana munharaunda mune vanoshupika isu tiripo tiripo pakuita sei pakubatsira kuti vanhu vaone kuti purezidendi vakanaka ZANU-PF yakaita sei hani ndizvo not kuti tongoti chero taita kana takuenda kueleksion vana mai nana baba ngativei nemuono wemberi kuti nharaunda yedu ivakike anopretenda ndakaita psychology anopretenda kuti amunhu right saka vekugeneral hospital kuti aari right tisei tamupa FD yakaita mubaya ngaiti sei ngai